Mudzimai wekwaRusape ofirwa nevana vaviri after 2 weeks arambana nemurume wake. It is so sad. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinouya nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano. Uye musakanganwawo kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. Ndadzoka zvekare nenyaya inosiririsa kwazvo, iyo nyaya yakaitika munzvimbo yekwaRusape, apo mumwe mudzimai akarasikirwa nevana vairi, tichireva kuti akafirwa nevana vairi mushure mekunge ava ne2 weeks arambana nemurume wake. Mudzimai anonzi iye Miss Talend Sandako wekwaOdzi akafirwa nevana vairi, Blessmore Sandako ane makore 9 ekuberekwa naWayne Tashaya ane makore 7 ekuberekwa mushure mekunge vawira muchidziva chaive nemvura. Mudzimai uyu akanga arambana nemurume wake 2 weeks before kufirwa nevana nenhau yekuti murume wake anonzi iye aimushungurudza kwazvo. Zvisinei, mukadzi uyu anonzi iye akanga atengesa mombe 2 kuti anotanga upenyu hutsvakwa akanga ava kugara nevana vake, asi haana kuziva kuti mari yaakanga atengesa mombe ndiyo ichazova mari ichazochema vana vake. Vana vemudzimai uyu vanonzi ivo nekuda kwekuti vaifarirawo nzvimbo nyowani yavakanga vava kugara maRusape, mavakanga vatamira naamai vavo, zvinonzi izvo vana ava vakaenda kunodhigidha nevamwe vavo vana 4 vakanga vainavo, hama dzepedyo atinotiwo masiblings. Vanonzi ivo vakaenda kunodhigidha. Mukudhigidha kudaro, mwana mudiki wacho anonzi iye Wayne Tashaya ndiye anonzi akatanga kunyura. Then achinyura kudaro, mumwe wake Blessing Sandako anonzi iye akazama kuda kuburitsa munin'ina wake, asi akabva anyurawo zvakare. Mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinopisa tsitsi kuti mumwe mwana arida kusevhawo mumwe wake anobva awirawo. It is so sad. Tinongoti rest in peace kuvana ava vakashayika mutsaona yekunyura muchidhamburo chinocherwa mvura. Dhamburo iri kana kuti pool rinonzi iro rinoshandiswa nevanhu vemaRusape vanochera mvura dzekuvakisa dzichitengeserwa vanhu. Ndo rinonzi iro rakanga racherwa nevanhu ivavo, so vana vaienda vachinobhaguja, ndo kunyura kwavakaita. Tinongoti rest in peace kuvakomana, tongoti zororai murugare. Vanhuwo vabereki kunze uku ngatitarisisei kuti vana vedu vari kuzvifambisa sei, havasi kuenda here kunotambira munoungana mvura, nekuti vanozonyura tikazopinda mudambudziko. So vabereki ngatingopote tichitarisa vana, nekuti munyaya yakadaro iyoyo tine nyaya yakaitika kunotoni zvekare, apo vana vairi vakanga vabva kuchikoro vakanyura zvakare vachitamba vachidhigidha vakafa, asi vekunotoni ava vanofungidzirwa kuti ingave njuzu yakavatora.